Nezuro pane chiitiko chinorwadza zvikuru chakaitika. Zimbabwe mourned the loss of squadron leader retired Ritswanetsi Vuyo Ncube, who tragically died when his Chengdu J7F7 fighter jet crashed during a routine training mission near neGweru. A seasoned pilot and veteran of the DRC war, Ncube had returned from retirement to train young aviators at Josiah Tungamirai Air Force Base. In his final moments, he reported fire, and aircraft uncontrollable, it crashed. Chiitiko ichi chinoratidza tsaona yechipiri yendege yeAir Force of Zimbabwe mugore rino ra2025. Pakutanga musi wa6 February, ndege yerudzi rweK8 yeKarakoram yakadonha pedyo neGweru, izvo zvakaita kuti Air Lieutenant Nesbeth Tambudza vafe. Matambudziko aya awedzera kushushikana pamusoro pendege dzachembera, kunyanya maJ7F7 jets ayo akasiyiwa naSmith kuma1980s, ayo anogona kunge asina maficha emazuva ano ekuchengetedza senge ma-ejection seats. Mauto eZimbabwe Defence Forces aratidza kurwadziwa zvikuru nekurasikirwa nemutungamiri wechikwata ichi vaNcube, achitenda nekuzvipira nebasa ravo. Sezvo ongororo dzichiri kuenderera mberi, zviitiko izvi zvinosimbisa kudiwa kwekukurumidza kwekuvandudzwa kwemidziyo yemauto kuti ive nechokwadi chekuchengetedzwa kwevashandi uye kushanda kwemabasa ekudzivirira nyika.